usaomese steering. Alright. Usaomese maoko kudai kuti ndindi kudai bozo unobva washaya balance. Alright. Ndo handbrake. Alright. Handika. Kana wakufamba unotsika mabrake. Wobva wadzikisa chi? Handbrake. Mabrake maidhindi aya ari kunokwa. Itu zvacho. Ituka maidhika. Maidhika nandichidzitsa munhu ndoda munhu anoteerera ndiri. Ndozvirama ndikazviregera. Mana. Ari kunokunda tinoti mafuta. Right. Aushandise makumbo mairi bhozi haisi auto kai maita. Haisi manual. Auto. Saka iri gumbo rechite. Gumbo remafuta, mabrake. Igumbo 1. Iri rinenge rakaresta ndosaka rakaisirwa icho. Chiri papo. Alright, ndiri kugara. Right, gumbo rako raresta ipapo anditika. Handbrake unotanga watsika mabrake. So. Baba ndichadzika pasi ndavhunduka ndefunga kuti maybe achidziki. Urasiya. Right. Chegwina. Mabrake aya unomutsa motikari yako wakatsika chi? Mabrake. Wakatsika mabrake. Alright. Wamutsa mota wakatsika mabrake. Wobva wadzikisa handbrake. Wobva alright ngataure tichionesana imutse toni. Alright. Unomutsa mota yako wakatsika mabrake. Maiti gumbo rakatsika papi kora ndikuona rakatsika mabrake ere. Mabrake. Ndobva ndati aiwa usadzikisa handbrake yo motikari isina kumuka. Alright. Ndoda munhu anoteerera. Apo waishandisa hasha ndobata sei munhu uchiita hasha. Sunga bande. Alright. Ndozombozvida ere. So first thing ndoisa fasten your uchitanga kugara motikari ndo zvaunofanira kutanga waita. Belt rako anditika. Right, mutsa mota ro. Haisvetuki. Komana andi wakatsika mabrake. Apa iri mupaki ka. Yamuka. Alright, ndazvinzwa. Yamuka anditika. Yamuka. Right. Ndobva ndau yako. Manje ndikasiya apa azofambi. Apa ando wakabalance ndakabalancisa kudai. Right, ando wakatsika mabrake. Dzikisa handbrake. Wakomana yati yafamba ando wakatsika mabrake ere maiti. Ini kana usingadi unodzika ipapo. Baba tindokumbira ndozvifarira zvekudrive izvi. Alright, apa yakanzi pakika. Mupaki umu anditika. Iro ndo gear rako bata apa. So right. Wobva waidzosa muchi? Undoisa muchimudrive. Wobva waisa iwe maiti unondisvetutsira motikari pana parundu waka. God have mercy upon us. Ramba wakatsika mabrake. Ukandisuvisa isa iri kusvika yapinda mudrive. Unotoinzwa? Right. Pana apa ndikuona kuti yatonyora kuti D. But maidhika. Baba dear, meno ropa rangu rese raungana musoro. Alright, dzika. Ndiri safe. Right, nda serious. Right. Saka ipapa manje ka ndoda kuti uregedzere mabrake mbichana. Mabrake anoregerwa mbichana maiti. Anditika. Regera mabrake ako mbichana.